muranda waMwari wakatipa Mwari echitipa inyasha echitikomborera muzita raJesu Kristu, amen. Ndoti padari pedyo no muranda waMwari wasvika, taura naye, taura naye. Ndi muranda waMwari wasvika, waa pano. Muranda waMwari wasvika, muranda waMwari wasvika. Ndotenda panguva dzino, nditendedzei hama dzangu ndikuintroduce, achaudza dzimwe shamwari dzauya nadzo panguva dzino. Ndinoda kuti ivhangeri inotikoshera. Nditendedzei ndidaidze murume azezesa ashumira Kristu in Zimbabwe and out of Zimbabwe. Paari kuya kumira pano, andaitaura nawo last other time, ndakaparidza nawo Masvingo gorero, asi nhasi unouyu apedza nyika, akaflya nezuro kubva kune imwe nyika vechiuya muno muZimbabwe, echibva pano paprogiramu ino vari kubuda zvakare nendege vechienda. Aiwa, Mwari ngaaropafadze, ngaakomborere. Nditendedzei ndidaidzei Evangelist T Muparinga. Aiwa, jamba jamba uchifara, jamba jamba uchifara, jamba jamba uchifara, jamba jamba uchifara. Evangelist Muparinga is right here. Ndinotenda zvikuru tiwana ndiri pekugara. God bless you. Mazvita and praise and worship, thank you so much. Mwari vakuitirei nyasha. Regai ndipe rukudzo, ruremekedzo kune vatungamiriri vese, all the pastors, maoverseer. Mwari vakuitirei nyasha zvikuru. Regai ndiremekedzana baba nanamai, vakomana nevasikana. Mazviita nekuuya kuti tinzwe kutaura pfungwa yaMwari manheru ano. Ndinotenda Mwari zvikuru muzita raMambo Jesu, amen. Tine muverengeri, ndiverenge zvangu John chapter 5, John chapter 5 from verse 1 up to 7. John chapter 5 from verse 1 up to 7. John 5, verse 1 up to 6. Again, tange ndaverenga English version. After this, there was a feast of the Jews, and Jesus went up to Jerusalem. Now in Jerusalem by the sheep pool market, which is called in Hebrew tongue Bethsaida, having 5 porches. In these lay a great multitude of impotent folk, of the blind, withered, waiting for the moving of the water. For an angel went down at a certain season into the pool and troubled the water. Whosoever then first went to the troubling of the water, stepped in, was made whole of whatsoever disease he had. And a certain man was there which had infirmity 38 years. When Jesus saw him lying there, and he knew he had been there for a long time, he said unto him, Wilt thou be made whole? The impotent man answered him, Say, I have no man, when the water is troubled, to put me into the pool. While I'm coming in, another steps down before me. Jesus said unto him, Rise, take thy bed and walk. And immediately the man was made whole, took his bed and walked. On the same day was the Sabbath. Jesu akati aona munhu uyo avete pasi, zvaaiziva kuti akanga akadaro nguva refu, akati kwaari, Unoda kuporeswa here? Murwere akapindura akati, Ishe, ndinoshayiwa munhu anondiwisira mudziva kana mvura ichibvongodzwa, asi ndinoti kana ndoenda, mumwe onditangira kupinda. Jesu akati kwaari, Simuka, tora nhoo dzako ufambe. Tinotenda. Tinamate. Baba, tinokutendai manheru ano, taurai kuupenyu hwedu. Shoko renyu rinotsira, rinodzidzisa nekutigonesa. Muzita raJesu Kristu weNazareta, amen. Nyaya yandaverenga pano ine chekuita necompetition. Kwaiva nedziva raivako, varwere vakaungana ipapo, mvura ikabvongodzwa mutumwa kana aburuka, atanga kupinda waipora, atanga kupinda. No matter your condition, ukatangirwa atanga kupinda, kana nyaya yake iri diki, atanga kupinda anopora. So nzvimbo iyi haisi nzvimbo inoshanda tsitsi kana kunzwisisana. Inzvimbo yevanhu vane matambudziko, ende mumwe nemumwe mudambudziko rake anoda kuti ripere. Haangagare pasi woti aiwa rako ngaripere, rangu rozopera time time. Nzvimbo iyi yanga ine competition. Mutumwa aiti akaburuka panzvimbo iyi akabvongodza mvura, atanga kupinda andopora. Zvoreva kuti kuva panzvimbo ndo chinhu chekutanga, asi kuzoziva kuti mutumwa auya yabvongodzwa yaive imwe nyaya, nokuti Bhaibheri rangu rati the blind were there. Saka bofu harioni kuti mutumwa auya manje. Saka mutumwa waigona kuitira favor vanoona. Zvoreva kuti nzvimbo iyi haisi yemunhu wese kuti zvitange kuita. Mvura kana yabvongodzwa pochiita makundano, makwikwi ekuti atanga kupinda ndiye ari kupora. So zvino pane vamwe vane maconditions ekuti havagone kumuka, vakangotsvetwa vakasiyiwa pasaidhi ipapa. But mutemo hausi kuzochinja nokuti uyu anoramba akarara uyu. Saka tine shasha pano yaita makore at the right place, no testimony. So kuva pachechi ndo chinhu chekutanga, but kushanda nezvinodiwa ipapo ndo chechipiri. Saka zvinoita kuva paright church, no testimony, nokuti murume uyu aivapo padziva. So is that the right place? But ari kuti pano pane nyaya dzepano. Dambudziko randiinaro nderekuti munhu unogona kuya kuchechi but haanei nenyaya dzepano. Mufaro wake kugeza, kuchena, kuuya kuchechi, but pakatanga kubvongodzwa dzepano haapindi. Ini kuchikoro kwandakafoira umwe wangu wakapasa, saka handaigona kunyepera vabereki kuti maticha anga asiri serious. Zvakandiexposa ndezvekuti musame class neaigara pasaidi pangu akaita ma-A, kurati taitopiwa zvinoitisa ma-A. Saka pazvaisvikira ndo pane nyaya angu, ndaimaconverta ndoaita ma-D nema-E. Manotsi ndiwayo. Kuva serious kwako ndokwaakucreata maresults. So you can transfer kubva pachikoro chinonzi hachigone kudzidziswa woenda chinonyatsogona, but nokuti hauna shungu kana uri panzvimbo, maresults haasi kuzochinja. So bhururu inzwa manero ano, kuchechi wakauya, but pane dzinobvongodzwawo pano. Dambudziko ndeiri manje, haisi mvura yakachena iri kuunza healing. Bhaibheri riri kuti mutumwa akaburuka anobvongodza mvura, zvoreva kuti inenge yamucondition isiri right. Saka uchiona kuti rikaparidzwa rinochinja upenyu hwako, unoriona sekunge harisi right, because rinobvongodza mafungiro ako. Mafungiro emunhu akabhuroka pakaparidzwa giving, abvongodzwa understanding yake, anodzokera kumba achiti vanga varova, but area iyi yakabvongodzwa ndo yaakuporesa, yakachena yakanaka ina zvairi kuita. Saka basa remutumwa nderekuti kana aburuka, mvura inofanirwa kubvongodzwa. Saka murume uyu anoziva zvinoitwa paBhetsaida. Saka sei ane makore akawanda zvake zvisina kuita, ari kuti pano ndinotangirwa. Unorega sei kutangirwa iwe uchiswera wakarara panoda munhu kuti ave active? Murume uyu akauya nepekurarira munzvimbo isingade vakarara. Ndiani anokumutsa kana mutumwa auya? Nokuti wese aripo ane nyaya dzake. Unowira sei mudziva uchiswera wakarara nzvimbo isingade vanhu vakarara? Pari kudiwa anogara akasvinura achitaimira kuuya kwemutumwa. Saka dambudziko nderekuti murume uyu wakafila comfortable kuva paright place asingaite the right thing. Ndoimwe nhamo yatinayo kuchechi. Vanhu kuchechi vako, but upenyu hwawo hunofanira nevanhu vasina kuuya. Why? Nokuti kune inotambwa kuno yaunofanirwa kuva part and parcel, kototi wotoconcentratawo. Kana yabvongodzwa, you must take action. Saka nhamo yataita ndeyekuti tiri mamember, but we are not active members. So zvinodhimanda kuti munhu apore, zvinotoda kuti nyangwe uchirwara, but chiva nesimba rekuwira mudziva. Simba iroro usarishayiwa, nokuti kana yabvongodzwa, mutumwa haataure nemunhu. Ndorimwe dambudziko remutumwa, haana waanotaura naye, anongosvikira kudziva kwake ikoko. Saka ndofunga tsano ve38 years vaitozokwenywa nevanhu kuti anga auya ka pama makarara paipe atombouya. Saka ndofunga iye aione nekutapudzika kuri kuita varwere padziva, iye achiramba aripo. Nhamo ndeyekuti akawana chiri comfortable pekurarira, aiva nenhova, aiva nemeti, kureva kuti akava mucomfortable zone. Iye ane situation, vakamutakura vakambouya naye. Tsika yevanhu ndeyekudai so, vanombokutakurawo, vanombokujega, vombokubatsira, but pamwe pacho havazosviki chaipo pangachinja upenyu hwako, nokuti hakuna imuwisira mudziva. Saka wakauya sei kune vanongosvitsa pano? Naimwe nzvimbo ndichiparidza nyaya ndakati kune mweya wekotatu, kuti o'clock haikwani, but mukotatu urimo. I love you, haushaye kuengeja, haushaye, but o'clock yemuchato unoshaya nokupinza muna 12 o'clock. Unenge uri pakotatu kotata, mapromises achiitwa, zvese zvichirongwa, but kana yanguva yekuti zvichiitika zvakanakira upenyu hwako, ndozvisipo. Dhimoni riro riri stubborn wena. Unosiyiwa nevanhu uchinzi wakaingenja, wozosiyiwa neakaingenja wacho, wotozodemba kuti ringi yacho akambondipirei yeengagement, nokuti yakaita kuti vamwe tsano vandisiye, but ndokuzosiyiwa neakakupa ringi yacho iyoyo. Kune mweya wekotatu wekuti unombotakurika zvako, makisi anokupa, mahaga anokupa, but yekuenda kwatete ndoyaachiri kugaya namanje. Zvakawanda muupenyu zvatatsvetwa nevanhu nekuda kwekuti vanhu vanoneta, ende vanhu vanoreva zvimwe zvinhu vasingarevese, but vachingoreva zvavo. Vane nyaya dzavanotaura dzaunonzwa kuti yes, ndo mashoko andinoda kunzwa aya. Pane pavanogumirawo kutsveta vokusiya. So murume uyu haana kungouya ega, ane type yakamutakura, but type yaimirire time yese 38 years iinewe, nokuti vane zvavowo zvekuita. Saka vakangouya naye vakamuti, "Tsano, panopora vanhu ndepano, iyi yaa yako iyi." Munoziva here kuti nhau yekunamata tine zvatinoitirana sehama, but pane zvaunofanira kuita sedunga munhu kuti unamate Mwari, nokuda kwekuti tine zvatinobatsirana pachechi sehama, but kana yaa yekunamata Mwari yakuda kuzvipira kwako. Mutumwa ataure nemunhu anobvongodza mvura chete. Iwewe waafanira kuziva the right action. You must apply the right action. Akabvongodza mvura anodzokera. Saka nyaya ndeyekuti chiregawo kutangirwa. Saka isha, handina munhu anondiwisira. Unomuwana kupi? Mese mune maproblems. Upenyu hwatiri kurarama nhasi, kana wakaisa trust yako mune mumwe munhu, I'm sorry, waunoisa trust maari ane dzakewo nyaya. Unoziva kune vanhu vokuti unofunga kuti ari kutsvinya, ukamukumbira imwe mari sobva kuti handina kana cent, but uone anenge aine imwe mari, but palevel yelanguage yake anoti handina mari. Iwe unyatsoona kuti shoma yaainayo ndo breakthrough yangu, but unonzwa achitoti a mari iri kunetsa. Mumwe nemumwe ane nyaya yake nenhamo dzake, level neclass yekusiyana kwenhamo. Unofungidzira kuti pamwe vari right, havasi right, vari zviri kutovanetsawo. So tarisiro yako ukaisa muvanhu, unongoramba uchingoti handina munhu. Nzvimbo yaari, Bhaibheri rati yanga yakazara vanhu, asi anoti handina munhu. Kushaya munhu pavanhu. Rega ndikudze, ndimboenda imwe engo. So population, dai wakamboitsvaga statistics dzayo, uchinoti pamwe varume unotosvika 4 billion. Pa4 billion varume, hauna anoroora iwewe. Uri kushaya munhu pavanhu. Ukaenda pakambani pakanzi no job, ukadongorera mukati mune vanhu vanoshanda muno job, kureva kuti unoshaya basa pabasa. Ishe, handina munhu angandiwisirawo kana yabvongodzwa. Ndiri kushayiwa munhu. Shungu ndinadzo ini, ndikazodawo kupinda, vanhu vacho havana tsitsi neni. Usa kuna ane tarisiro yekuti ndinge achaita something, ndinge achaita something. Ndoda kuzobvisa tarisiro yeuise muna Kristu, nokuti chakapa Jesu kuuya panzvimbo iyi, aiziva kuti kune type isina vanhu yaakutodari Mwari chaiye. Bhururu yako ikashaya Mwari, vanhu chaivo havachakwanisa kumira newe, nokuti naivo vane nyaya dzavo. Panyika pane maprinciples ekuti vanoavoida chinonzi tsitsi. Idzo tsitsi nyangwe dziriko, Bhaibheri rangu, ukaita research uchazviona kuti price ye2 kg white sugar kuna minister ndo price yeshuga iyoyo kurovha. Panyika pari stubborn. Maprice ari maokay haanei nekuti unogara kupi, unoshanda kupi. Pari stubborn zvekutodaro. Havana tsitsi newe. Zvauri kutarisira uchiisa trust muvanhu, so kuti ninge akazodai, pamwe zvedu zvinoita mushe, ninge akazodai, munhu iyeye anenge iwewe. Zvako zvikatoita, unofunga hama dzako. Saka izvozvo uri kuchema kuti vanongotora hama dzavo, tovabvisa toisa iwe, uchatora vatorwa here? Handisi kuona takafanana here? Vari kungotora hama dzavo, vari kusumudzirana pachavo, tovabvisa toisa iwewe, toona uchitora vatorwa, tidzidze. Ende ukatodaro, paunoenda kumusha, vanhu vanoita meeting newe kuti uchiri right right here? Ana tsana havasi kushanda, uri kungotora vanhu kutaundi uku. Your trust and your hope kana iri muvanhu, makore anopera. 38 years chaari kuchema nacho, handina munhu. Hapana vanhu here padziva? Varipo, vane nhamo dzavo. Saka iye akauya nepekurarira, saka aiswera akatorara zvake, right place, but haasi kuparticipate or to do the right thing. Kupinda chechi chinhu chekutanga. Chechipiri chinochinja upenyu hakusi kupinda chechi, kuita zvinotaura shoko raMwari uri muchechi. Ukasaziva zvinoitwa, kune unoti aiwa, Mwari ndiMwari veminana, vanoita zvinhu. Ichokwadi, ndiMwari veminana. Besides mamiracles, is also a God of principles. Shoko rikatoti vana zvipo zvinobva kuna Mwari, ukasaroora unofunga kuti Mwari akakunyepera. Pane principle yekutoroora uve nevana vakavimbiswa naMwari. Yawakamirira kuti Mwari vachaita, ivo vakatomirirawo kuti uzive zvekuita. Saka uchinzwa vachiti vanhu vangu vaparara, kwete vasatani. Ndakati vhesi inorwadza iyi. Kuti Mwari anotobvuma kuti kupararawo, but itimu rangu iri. Ichi ndo chikwata changu, but chiri pama1. Application inzwa kuva neprescription. Ukasatenga mushonga iwo ukanwa, prescription hairape. Kuva nemanual inenge shoko raMwari, woregera kurirarama nekuriapplya, hari kuchinje life, nokuda kwekuti iwewe semunhu you must know what to do. Kuna zvinhu zvekuti Mwari havachaita nokuti vakaisa a system yekuti zviitike. Mwari vakasika munhu, ndokubva vasika Adhamu naEvha. Ndo mazita andinawo. Timu rese riri apa rina kusikwa iri kuberekana. Creation nereproduction zvakasiyana. Yawakamirira kuti Mwari itai, wadii kuita research kuti iri kumamiracles here kana kuti iri mukuitwa neni semunhu? Mwari vasika miti, vakaisa shoko, a word of command: a seed will produce after its own kind. Mbeu ichabereka maringe rudzi rwayo. Kuda kuti miti yataanayo iyi haisiriyo yakasikwa iyi, ya a result of reproduction iri kubva pasystem yezvakasikwa. Pamvura paBhetsaidha ikabvongodzwa, haupore nekuti yabvongodzwa ino, unopora nokuti wapinda. Manje yakabvongodzwa hainakidze. Vanhu vanoenda nochera mvura kutsime kana kudziva vanomirira mvura itange yasetla, so because yakabvongodzwa ine marara, but mumarara imomo ndo mavigwa healing than mumvura yakanyatsochena mushe mushe. Saka uchaona kuti rausingade rinenge rine marara rinotoshora iri ndo rine nyaya dzacho. Rawakada ukatenda rakusvitsa pauri apa, but rinofanira kukubvisa ipapo uchienda mberi ndo rawakati makei because rine marara. So ini kuchikoro ndaivenga ticha airova stereki, because kana uri mwana mudiki unenge uchingoti tirongorohwa, takamakwa, hatifarirwe, hasi right. Ndakura kudai ndinodemba, dai ndakarohwa pamwe zvaita better, because life ya life iri stubborn ka. Ukasarohwa kuchikoro, future inorova munhu. Iwewe, adzimai vako, vana va unokwadzisa vanhu vakawanda. Unodemba kuti dai vakangondirova mbichana. Isu nekusagona manje pakurohwa ipapapa, pane kuti uimprove uverenge, waivirikidza mashoti ekupfeka mukati. Ndaienda kudefensive kwete kureproduction. Ndakavhara shamhu, but urovha uvhariki kana wadofo. Kana ukapfeka mashoti, nhamo inopinda. Kuda kuti ndakava dofo kusvika palevel yekuti ndakatadza kuziva chekugadzirisa, ndikaenda area isiriyo. Anenge mukomanazve arambwa nemusikana, kunzi hauna mari, anobva atsvaga mumwe musikana. Tsvaga basa iwe, yarambirwa uri kuiziva here? Hauna mari iwe. Hazvina kunzi hauna rudo, zvanzi hauna mari, kwete rudo. Rudo unarwo. Yakabvongodzwa iyi ndo ine nyaya dzako. John chapter 9, Jesu akapfira mate pasi, akakanya ivhu, akaisa meso ebofu. Hama dzangu, munozviziva imimi kuti mavhu ari sensitive kumaziso, but kune healing inenge kutoshorwa. Saka uchiona rikaparidzwa rinokutoshora, unobata maziso, haudi jecha ripinde. Yakabvongodzwa haisi favorite yemunhu wese. Tomirira kuti inyatsogadzikana. So tine type yera tino osa. Moses wapiwa instruction naMwari: taurira vana veIsraeri vaise ropa pamadhoo. When I see the blood, I will pass over. Ranga rakareruka vhangeri kumunhu ane makwai ake 3 or 4 achangobva mukutenga, anozoona kumukirwa kuti bhishopu anotirwisa, anotidzora kumashure. One iro riri gamba, nhau ndeyekubuda. So ukaziva value yekubuda, hauchengetedze kagwayana racho. Nokuti ukarichengetedza uri kusara. Ndopanati varume dai takaita kamuka research neunderstanding ine madzimai so. Madzimai ukanzwa achiti kuzvara kunorwadza, ichokwadi, but havasiye. Achitopedza kudaro unoona next year ari kupusha so kuti iri team iri mune muchirevesa here? Vane value yavakarespecta yekuva nemwana than period yepain vari mulabor. Vakaisa value paend result than the process. Yakabvongodzwa ndo yako manje. Ndiri kuti kudii rausingade dai wamboedza kurida waona. Unoziva Mwari vanozoziva zviri sensitive kumunhu, vanozviziva. So toona kana vakumbotaura zvemari muBible so vanoti ndiedzei kwete ndipei. Ndiedze, kutoda muedzo chaiyo. Kutonyorwa vhesi kuti vanhu ava vakapa mari amunonetsana, musavati ndipei, iti ndiedzei. Ngatiitei zvemiedzo pamari apa. Timbopuruvhana kutendeka. Why? Because inyaya inotosvora munhu. Vakuru kana yabvongodzwa, vamwe you are too smart, munomirira kuti isettle. Yeti yakabvongodzwa iyi yakatakura chawakainga pano. Sa unoramba uchingoti Mwari dai vatirangarira pano. Why? Hausida kupinda mvura haisi kukuitira zvakanaka. Wakanamata ukati Mwari ndipei mujaya anondida. Ishe marriage ndirangarirewo paishe marriage Mwari. Ndokubva yauya yakabvondoka mvura. Haukutondinzwa iyo. Yakauya yakabvondoka haisi right mvura iyi. But unochengeteka apa. Akuudza kuti apa pore munhu ndiani? You are too smart for that. Waza mukadzi weSamaria chinomupa kunyima Jesu mvura patsime. MaSamaria nemaJudha haadyidzani. Iye anotodawo Mesaya but auya ari kuwrong side. Anototi takamirira Mesaya. Mesaya akauya achatiudza chokwadi chese, achitaura naMesaya akauya kuti tinomirira. Why? Because wauya uri wrong side. Yabvondoka mvura yacho, auya ari muJudha. Osa pane nguva yekuti dai Mwari atibatsira. Tine zvatakavenga zvatisina kugamuchira, zviri izvo zvakatakura ropafadzo yemunhu. Havasi kupora nemvura yakachena vanhu ava. Havasi kupora nemvura iri right. Vanongopora bedzi kana mutumwa auya aibvongodza. Zvino kana makambowira munhu aiva nemhezi ikabvongodzwa, une una makwati emhezi arimo imomo, inosemesa. Kana makambowira anga ane mapere mbudzi ikabvondorwa, une zvaunoona zvaunonyatsoona yasetla tanyatsopinda. Season yako ikakwana unofunga kuti haisiriyo because inouya yakatakura marara. Vakuru tine vhangeri ratinoda, but iye ane vhangeri raanoda kuti tide nokuti rake rakatinakira. Osa kana munhu ari mwana mudiki anoda zvakangonaka-naka, so haakoshese value yekuti zvinopera sei. Sachona medically mishonga inorapiswa vana inotapira, yevakuru inovava. Hakusi kumakwa, kuzikanwa kunzi imi kana mukavaviwa muri kutoziva kuti pada kupora munhu. Ava ava hapana, vakangonzwa zvavava vanorega, havakoshese kupora kwacho. So hudiki neukuru hunopa difference pakuremekedza zvinhu. Yakabvongodzwa haifarirwe nemunhu wese, saka umwe munoita makore akawanda. Why? Because parinoparidzwa kudai unonzwa kuti vanga varova mushe, but area idzidzi vanotikuvadza. Ngavaunderstand economy yacho, ngavaone nyika yacho mamiriro ayakaita. So it's not the right season inokuunzira zvinhu, but right understanding in any season. Yakabvongodzwa iyi haisi yemunhu wese. Kune type inoti ikatarisa yoti, "Ah, kana haisi right, it's not smart, regai timirire mvura kwayo kana yanyatsosetla." Zvino mutumwa anenge adzokera, paanongouya akaibvongodza kudai, so paakuda vanhu vanozvipira kuti ehe, tiri kuona zvinosemesa mairi, but ndikapinda upenyu hunochinja. Munoziva vabereki vanodai kana mwana asina appetite asiri achiramba kudya vakatenga chingwa chavo vanoisa jemu nemajerini kacombination ikako kanotapira zvingaiti vari kuitira kuti mufana uyu ave aattractwe nechikafu but mwana manje asina dzinodhonza mushe anokiriya jemu nemajarini odzorera peace purpose ndeyekuti murove chingwa tsano saka uchaona kuti dzimwe nguva taapa level yekuti tine ratinoda rinotitapirira but nyaya ndeyekudya chingwa chinova shoko yakabvongodzwa inoshanda but zvakuda munhu ati kurei azive kuti kusemesa marara ayo kubvongodzwa ayo but onyaya ndakagarira pano iyi learn to value zvinotaura mwari nyange zvisiri favorite yako nokuti iye akatendeka zvaari kuunza ane chinangwa neupenyu hwako ishe handina munhu ndosaka jesu auya so jesu paanouya haashandise the old process old process yemutumwa inosiyana neaituma mutumwa so jesu wauya ari kutaura nemunhu unoda here ya choice ufunga chinonzi choice chiri more powerful the devil akamanipulata pfungwa dzako unoita mawrong choices tine vanhu vekuti handizvo zvaanoda zviripo but akatrenwa nemweya yetsvina kuzvigamuchira une gore raucharwara ukaenda kuna chiremba haupiwe mushonga uchaudzwa zvimwe zvinhu zvekudya e pane chikafu chauri kushota kwete kuti haudya aiwa uri kudya zisirizvo why because wakatraina mind kuti kudya kudya chikafu chikafu pane chimwe saka hausati wamona kuti munhu akaenda kuchipatara handizoti inenge medication mabanana maapple zvinotozikanwa kunzi ari panze apa haite izvozvo Mutumwa zvaauya haasi kutaura nemunhu but Jesu paauya ndoyandadira Jesu manje anoziva maluza ndada amboachinja amboitawo manumber one 38 years no testimony but pakauya Jesu ndiye akaitawo number one yandinomudira ndiyoyi manje yekuti nyika yakakuandareteka kuti uri kunumber 38 iye akataura newe mushe mukawirirana unoitawo number one ende jesu achitoziva kuti type yako nezvekudhaivha mumvura umu zvinokunetsa saka haunze process yakakuruzisa nguva dzese anongoti yako yareruka manje simuka ufambe asi mubvunzo wanga uri wekuti unoda here kupora indaiti mubvunzo uri valid here munhu auya kuchipatara anotoda kupora but sei jesu achibvunza munhu akauya inyaya yekuti zvawakauya nezvawanga wakuita wauya zvakafanana nekuti haudi unouya kuzorarira kuno kwaunoziva kuti ukatorara hazvibude kunyika wakabva ukauya muchechi yakristu but zvakristu zvacho hauite saka unoda here kuchinja upenyu inzwa yekunamata zvakareruka ndezvekudai so learn to practice vanotaura chirungu vanoti practice makes perfect unoziva kuti kune munhu asingagoni kutakura munhu nemota kumupa lift achiuya kuchechi kune vanhu vaakugona kupa mumwe munhu mota gepi racho rakakurisa iwe kuti munhu angoti one minute ndifone nefoni yako haugone kune vanhu vakutotengera munhu foni yacho gepi reupenyu ipapo rakakurisa but handisi kuti tangira ikoko practice from small things varume chinochinja upenyu mukunamata iaction than tears mm -hmm. Prayer attracts God's attention. Action attracts manifestation of a blessing. Ukachema ukanamata vanokunzwa, but chinoita kuti vakupindure hakusi kuchema. Ukachema vanonzwa. Matthew 6 verse 6. Kana maakunyengetera pindai pakavanda muvhare musuo. Mwari anoona kwete anonzwa. Kuda kuti pawapinda mukati umu do will reward you reward iri connected nedoing not crying. Wachema nguva refu, life haisi kuchinja, indava. Tarisa kuaction side. Baba, zviratidzei nokuti munoshamisa. Vachakukwenye nowo unoshamisa hunzwe. Ah! Key yekuchinja life mukunamata iaction. Vakuru kana yabvongodzwa, vari machuwa havanei nezvavari kuona kana zvikasemesa. Vanoziva goal kana purpose kuti ndikangopinda izvi ndinopukuta zvikabva izvi, but upenyu hunenge hwachinja. Havazonyanya, vazonyanya tichida kunamata so, but dzimwe nyaya vanodzinyanya. Iyeyo adaro ukanzwa kuti abuda chechi inoyi, kwaanoenda kwacho anotakura bhaibheri raishandisa kunoku, saini yekuti ndine nharo danorinzwira kuseru. Aiwa, kana pachitivaridzwa risiriro vachivhura irori, ko kwawakuenda wadi kutenga nyowani? Ndinzwe bhururu, unonzwa vanhu vachitaura so, takaita independence kudhara but indi hatisi kubudirira, takaita independence kudhara hatisi kubudirira. Ndakati problem English. Independence hazvireve prosperity, zvinoreva to be independent from the oppressor. Hausisina anokudzvanyirira. Saka pasina anokudzvanyirira, ukava lazy, nhamo inokudzvanya, haitye independence. Saka uchiona kwakavakwa majeri isu takaita independence, isaini yekuti kune type inofanira kutosungwa. Isu takasununguka. Vanhu havagute nokuti vapinda Kenani, vanoguta vakanorima muKenani. Tikakunamatira basa ukariwana, ukasabata nguva kubasa unodzingwa basa remunamato. Hauti andoenda kupi papa, ndezvemadeclarations ka, unoenda. Murau kana kuti principle yepanzvimbo ukaignowa, unoita 38 years handina anondiwisira. Une munhu wawakatomirirawo zvako, ndiye achazodai, pamwe pamwe pachazouya anozodai, panouya anozodai. Vanhu vane nyaya dzavo ava, the blind, the lame, vane nyaya dzavo, vane maissues. Imagine kuti bofu rangonzwa kuti mutumwa auya, harione, rinoita makore mangani riripo, asinganzwe mvura painobvongonzwa hazvinzwe. Saka kune type yanga iri padisadvantage. Nyika iri stubborn, ukashaya Jesu kune dzimwe nyaya dzauri disadvantaged kudhara, kwete by choice, because vanoroora kana uchitsvaga akati nakei, wega utozati atoma wanako. Ah, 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 ah. Vakomana vacho vanenge vanototarisa face futi iyo chiti, but chikuru moyo. Havatarise moyo, havana x-ray ka. Moyo wanoona kupiyo? Kanenge karafu bandati ubate inguya ndiri kuya nayo so. Aone muBhaibheri mune mumwe mudhara akazoita madhiri, aona kuti mwana wangu aroorwa uyu. Jacob auya pamba, Jacob akasarudza munin'ina mukoma aripo, haana basa neeji, unosara uri mukuru. Baba ndokubva vaona kuti mwana wangu muhombe uyu pakudiwa madhiri, kukangovira chete anororeka usiku, feya feya masikati atorwa uyu. Labhani akazvironga manheru. Okay, ndasungeta chechi. Ndinzwei, mvura yakabvongodzwa haisi favorite yemunhu wese, inosemesa, inobhohwa. Vanochera mvura vanomirira kuti tange yambosetla. Tine zvinhu zvatakavenga tikaignowa, saka tiri patiri apa. Ah, maybe panofanira kuuya munhu ari powerful ambondinamatira. Kubatwa musoro nekubatwa mukati memusoro zvakasiyana. Iwe, munhu chaiye paanotoberekwa wani anotanga abuda musoro, sign yekuti panyika pauya usati wafamba, funga unofambiswa nevanhu ava vanokupinza bhizi uchingombeya paruda brain panyika pawauya. Wakabva kare uchiignore yakabvongodzwa, wakamirira iri right. Masamariya nemaJudha haadyidzani. Ndiye Mesaya wamakamirira uyo. But problem yako uri kuona muJudha, usi kuona Mesaya. Saka kwauri nyaya dzako dzatobvongodzwa zve ucharamba wakamirira. Yo. Padziva pane nyaya. Mutumwa ari kuburuka haana zita remunhu kuti iwewe tanga. Action yako neshungu dzako panzvimbo dzinokupa maresults. Yabvongodzwa haasi kupinda. Ati kuna Jesu, ini nishe ndiri kutangirwa. Ah, kana uchitangirwa mira ndikupe dhiri manje. Garira mumomo mudziyo. Aa, osa pamwe pacho hauna problem yekuti wakaroiwa. Hatisi kudhonza mushe. Ukaroiwa unodarika zvauri izvi. Hauna mboroiwa iwe. Vanhu kumusha kwedu vanobata bata. Aiwa, hatisi kudhonza mushe. Iwe, Mwari ndo vakati let the birds fly nanhasi ostrich haibhururuke and it's one of the birds. And Mwari havarevi nhema. Sei ostrich isiri kusumuka? Vhangeri rakafamba rekunzi shiri ngadzisimuke. Ishiri kai inokandira mazai manhenga inayo, but ukaitarisa inokupa clue kuti sei isiri kusumuka. Mwari vakataura ostrich every part yakakura chidiki paostrich dzikasadhonza musha apa asimuke munhu apa. Ah. Dziva iri harina mafavorites, rinoshanda nemunhu maringe shungu dzake. God is not a respecter of persons. Anoshanda maringe shungu dzine dunga munhu pazvinhu zvaMwari. Saka uchiona kuti Bible rekuAmerica ndo Bible rekwaMutare. RekuAmerica pakaparidzwa giving, even kwaChigodora vanorwa giving, havatapudze mapeji kuti munovakuwadza, aiwa zviita. Maprinciples ari stubborn. Ikabvongodzwa unopinda here kana unomirira kuti iite zviri right? Une type yevhangeri raunoda. So I remember ndichiparidza parank one day kunonzi Kuwadzana, ndakashedzera kuti mbavha hadzipinde ushe hwaMwari. Dziri mukomana ainwa doro ari pasaidi pangu akati, vataurire vari kutibira. Zvipfeva zvipinde ushe hwaMwari, zvikanzi vaudze vanotipa zvirwere ava. Kuzoti nevanodhakwa, zvanzi wakutivhara manje. Ko ikabvongodzwa haurigamuchire, but ndiro success iri attached kudiscipline more than kugift, and I'll give you an understanding. Saka uchaona kuti munhu ane chipo chebhora anoenda kutraining, iye ane chipo kudhara, anotrainerei chipo chiripo? Success inodemanda discipline more than gift, and I'll give you an example. So aitungamirira Israeri kuhondo, First Chronicles 12:2 inoti Saul was a Benjamite nehama dzake. They were gifted in throwing stones either with right or left. Vaiva nechipo chekukanda matombo, rudzi rwaBenjamini, hama dzaSaul, first king of Israel, but akakundikana kuuraya Goriati yari gifted. Pakatozouya David asina chipo ichocho. Talent is not enough. So uchiona timu yebhora ine n'anga, vanozati vakomana vane zvipo, but mboendai kwasekuru tinzwe zvinofamba sei apa. Patsime apa pane nyaya ikabvongodzwa. Rakabvira kare vhangeri kubvongodzwa. Dai life yakachinja kudhara. Oza kune imwe nhamo ine munhu yekuti naMwari wacho anovhunduka kuti nanhasi. Why? Because zvinochinja upenyu zvakatouya. Mikana ikauya, Bible rangu rinoti time and chance are given to all. But knowing the time and your chance, it's not easy. You need the grace of God. Mwari vakupe meso emweya. Nokuti mukana waJoseph wekurangarirwa Wakatouya achiri kujeri, vamwe vasungwa pavakarota, akarapandura hope dzevanhu vasingabhadhare. Ndo vakanotaura zita rake kuna mambo kuti zvigobhadhara. Saka mukana wako wakauya, but wakati ava vana nebasa rese ava. Saka kune murume akanamatirwa katu naJesu wamasimba ose. Razaro akangonzi come out, akauya. Pane aiva bofu akanamatirwa zvikanzi uri kuonei vanhu kunge miti. Ndokubva anamatirwa futi. Haasi kunamatirwa upofu, maonero. Nokuti anoona vanhu semiti, akanzi enda unotema miti, anotanga newe. Ko uri umwe muti wacho ka? Mwari vakanzwa munamato wako, Mwari vakaona uko wakauya kuchechi vakakugamuchira, but pano pane nyaya, nokuti dzimwe nyaya dzacho kana dzabvongodzwa haudzifarire. Une favorite dzako, une zvaunotodawo iwewe, but chinzwa ka, chida zvaanoda usangane nezvauri kutsvaka. Saka uchiona pana John chapter 2 waini yakashota pamuchato. Jesu haana kuti kuvanhu tsvagai waini, akati tutai mvura. Vatuta mvura vakapa mukuru wemutambo ikava waini. Waini yako ikaivigwa kumvura hauchere mvura iyo, because hazvipindirani. Unoti dai taivapo pakana waini yapera, Jesu oti tutai mvura, taimukwenya kuti ishe pamwe hamuna kunzwisisa, hapana kushota mvura, parudiwa waini avo. Dzimwe nguva rinenge haripindirani nesituation yako, so karinotokurwisa. And ndakazviona vhangeri rinokurwira kazhinji ndoraunorwa naro. Mozisi aberekwa kuti achiburitsa vanhu, ndochinangwa chaaberekerwa muEgypt, aburitse hama dzake munhamo. Chitarisa zvakaitika, hama ndodzakatanga kudzinga Mozisi muEgypt. Akatanga kubuda muEgypt havasi vana veIsraeri, ndiMozisi. Hanzi wakauraya muEgypita, tinokutengesa. Mozisi akatiza, vanhu ari supposed to help. Why? Because sometimes zvinokubatsira haisi favorite, handizvo zvauri kutsvaga. Imagine wavharwa mari dzako kunyika, wauya kuchechi, raparidzwa kuti Mwari anosimudza marombe, upenyu hwako hunochinja. Unoziva kuti kwandauya ndiko ka, nokuti uku ndakabirwa mari dzangu. Rapedza kurohwa iro rinonzi chiuyai nemari yamuinayo. Unoziva kuti vakundipedzisa. Unoziva kuti vanhu ava tsitsi chaidzo havana. Kutopoterawo kunoku sokuti zviite zviri nani, but shoma iyo yakutoenda. Ikabvongodzwa, you resist. Makore adhonza hazvireve kuti hausi padziva. Type yemvura yacho haisi favorite. Rawakavenga ndorine nyaya dzacho. Rausingafarire ndorakatofanira manje. Mwari ndibatsirei ndigamuchire nyaya dzandinorwa nadzo. Jacob nemutumwa usiku hwese yaiva fight. Zuva rabuda ndopaakabata mutumwa, handikusiyei kusvika mandiropafadza. Saka fight yanga iri yei? Kana uchiziva kuti tinokomborera, wambondihedherei usiku hwese? Bible rangu rinoti they wrestled. Kuda kuti mutumwa akadzokera kudenga akanoudza Mwari kuti panyika panorohwa munhu. Mutumwa akatoenda wane zviviri zvitatu zvibhagera zvaakanyatsodzwa kuti tiri vekudenga yedu, but panyika pari kurohwa munhu ava. Fight usiku hwese. Zuva raakubuda ndopaanoti handikusiyei kusvika mandiropafadza. Kuda kuti munhu akashayiwa chiedza, akashayiwa light, akashayiwa revelation, anofighta blessing. Denga parinokurwira unofunga kuti ratokurwisa. Iye akomborerwa nemutumwa, chaakabva achiita ipapo haana kubva aine zvinhu zvaakatakura paakanzi you are now blessed. Bible rinoti akabva ipapo achikamhina achitadza kufamba. Unokomborerwa zvekuti unopisa tsitsi. Imagine mhuri yese iri kuother side of river Jabbok, achisvika kumhuri yake, kana adzimai vakabvunza kuti nhai daddy Jacob ko indava kuti ayo takomborerwa. Unoona kukomborerwa kwacho unoda kutotsanangura zvakasimba, because anenge mapro. Saka uchiona vekunyika vanokunzwira tsitsi, kana yanguva yekutoropafadzwa kwako rikashumirwa rinokuropafadza, nyika inenge inokunzwira tsitsi kuti vakukuvadzwa manje. Ndazonzwa mumwe achiti kuenda kuchechi kupfumisa pastor. Ndikati kana uchipfumisa pastor, imbomira kumupfumisa, imbozvipfumisa kwewe unozvimakirei? Hauna kupfuma kaiyo. Andi unopfumisa mufundisi, chimbomira imbozvitanga iwewe. Wega unyanzwa saka hausi kurevesa. Ha, unopeturwa mari yako, unoitwa murombo, asi wakauya uri mhene. Iwe imboita research mbichana so. Mavhu akaiswa mumeso ebofu rikanzi enda unogeza kurwizi Silomu. Usafungidzira kuti kaactivity kanonakidza. Wese ari muroad ane vanhu vaakatosangana nawo vakabvunza kuti ko ndiani akudai, woti Jesu weNazareta. Unenge unoenda kucounseling kuti unomuziva mushe here Jesu? Haana utsinye kusvika level iyoyi. But Bible rinoti wakaenda akandogeza akadzoka achiona mavhu ari sensitive kumaziso but pane panoshandiswa zviri sensitive kuti meso achiona. Abrahamu paanonzi naMwari uya kugomo nemwana wako undipe sechibayiro, he was a great secret keeper, that's why akava successful. Imagine achibvunzwa naadzimai vake kuti maakuenda kupi, wandiri kumbonocheka mwana. Unonzi 9 months munodzienda muchipenga nechechi. Labor unoiziva here mudhara? Kungocheka zvako. Naiye mwana akabvunza baba, moto ndauona banga riripo, chibayiro chiripi? Haana kunzi chiri kutaura ndicho, aiziva chinotiza. He was a great secret keeper. Ah, unoti aimubata mfana iyeyu. Iyo chakaita kuti atokwidzawo gomo ka, anga asina kuudzwa nyaya yacho chaiyo chaiyo. Sa dzimwe nguva nekuda kwemazera pane unoda kutombowanzirwa kusvika akura akugona kuzvigamuchira kuti yakabvongodzwa hayo ine marara hayo, but apa ndosimuka ndikaignowe nemarara ikasetla zvakanaka, makore anenge achiwanda ndiri pano. Hakuna munhu anonakidzwa nediscipline, but munhu wese anoda kuva successful, but success iri attached kudiscipline. Zvakanaka zvaunoda kuachieve mulife zvinoda kadedication, kuva attached kudiscipline, kurambidzwa zvimwe zvinhu zvaunoda. Imagine kuti vanhu vakaluza garden nekudya mugarden, kushaya discipline kwekuti vanzi idya yese, siyai uyu, vasati vapedza yese vari kuda iwoyo. Ah, ndopana munhu iproblem. Wakaroora akabvisira mari, havana kana 3 years atone small house. Ah, tsano wakatenderwa muti ndeuyu. In fact mugadheni makaita problem yapastor Snake pavakabvuta mike, because vakariparidza kunge vari kuunza deliverance kuvanhu kuti muri kubatirirwa mani, kiriyai mugadheni rese iri, akunodzvanyirirwa munhu ngaasununguke kudya igadheni renyu iri. But aguta vakasangana panze, inofa yakaloda. Zvimwe zvinhu zvakanaka hazvina kukunakira ufunge. Handisi kuti zvakaipa, zvakatonaka kuti uve neiPhone, but kwairi kubva nako uku manje aukatodaro watouraya munhu, watobvongodza, because anizonzwa kuti he is my guy. Indakati chinhu chiri more dangerous mazuva ano hakusi kuvengwa, kudiwa. Mamwe maBP ane vanhu inyaya yevanhu vavanodanana nawo, kwete vakavamaka, vavanotodanana nawo ndo vari kutopa maproblems ese. Ukangonzwa inda ichikuruma mushetu, ndo iri mukati ende iri kudziirwa newe, haurumwe nekure. Kudiwa kuri more dangerous. Unodiwa zvekuti unopedzisira wane problem nekudiwa. Izvezvi hanzi ndisendere data, atone stress izvezvi. Kudiwa zvekuti unopedzisira wane problem. Mukuru yakabvongodzwa hainakidzi, haisi favorite yevanhu, hakuna munhu anoida. Vanhu vanogona kutokudza siyana nazvo, ah, things are not okay. Ah, bhururu kana chiri chaMwari chinhu ichi chinogona kusanakidza vanhu, But ndinoziva kuti ndikachiita mukutendeka kwake pane blessing iripo apo. Ndaimbogara nagogo wangu kuDomboshava kumusha. Vaiti vakarwara vaitaura statement raindinetsa. Vaiti dai ndikanopiwa majekiseni, kwete kubayiwa, kupiwa. Ati muchembere anotoshuwira kubayiwa kwacho. Ndikazodiscover kuti aiwa, kukura kwavaudza kuti hakusisiri kubayiwa, kurapwa. Vana vadiki vanobayiwa, vakuru vanorapwa nejekiseni racho. Sachona kune anotorida. Zvava nemhiripiri ka. Mhiripiri kuvana vadiki inovava, kwakuri inonaka. Sachona vanotoita yekutenga chaiko. Vanonzwa kuti ndikaishaya zviite mushe. Kana munhu amachuwa akuziva shoko raMwari nekutendeka kwaMwari, yakabvongodzwa yaanoipinda. Aya makore awadhonza aya zvino kuti haisi kubvongodzwa. Ikabvongodzwa unoona sekunge hausi kuitirwa favor. Success haisingori patalent or pagift, iri attached to discipline. Discipline haidiwe nemunhu wese. Vamunoona vakasimba munoti mamonya vaye, vanhu vanonorwadziwa kujimu kunorwadza. Ukangofunga kurwadziwa unosimba, ukaignore unotongoramba wakadaro. Hazvinakidze, but ndo mune product yauri kutsvaga yacho. Dai Mwari atiwanira nyasha. Makore atagara muchechi anofanira kusvika paanokurwadza kuti batinda. Iyo rinoti kudii Bible? Mwari unosumudza marombe kubva muguruva. Samubvunzo ndokuti asi unorema kani? Ah! Warema zvekuti Mwari akukutadza. But chandakadiscover, anosumudza marombe kubva muguruva, but ijuti rerombe kuzunza guruva racho. Nokuti kwauri kuenda kwacho haridiwe. Wabviswa kuguruva, hauna kubviswa guruva. So kubvisa guruva idiscipline, kubvisa zvisingadiwe ikoko. There's a role to play pasuccess yako neblessing yako. So Jesu akauya ipapo nokuti aitoziva kuti kune imwe type yekuti ndikasaenda ikoko inofira ikoko. Ndopandoda kuti church ive naJesu manje. Kune type yekuti ikashayiwa nyasha dzaMwari, kungwara kwacho hatina, kurongeka kwacho hatina, zvokuti tikashayiwa nyasha dzake hapasimuke munhu. Oza upenyu huri stubborn kazvekudaro kuti kwawakaberekerwa kwacho problem. Iwe wacho kufunda huna, hama huna, unoona uri kumanegative akawanda. Pakashayika Jesu hapasimuke munhu apa. Because kana kuti vanhu vakunzi vakubatsire, hauna hama. Saka Jesu akauya ipapo ndokubva ananga kune iye senior we38 years. Mubvunzo ndokubva ati unoda here, kuroti you must have the will power, the drive in you kuti ndaakuda manje kuti upenyu hwangu huchinje. Hongu ndapinda church, but I need to do what can change my life. Saka Jesu akabva apa munhu assignment, carry your mat. Haadi kutakura mat, auya kuzopora. Chiri kudiwa naJesu ndechekuti takura mat. Ishe anoitakurirei? Akaisiya vamwe vanorara ipapa vakachona futi. Bochamuuraya muchinda uyu imat, but paright place. Pandapedzisira kuverenga pati, and that day it was a Sabbath day. Raiva day rekuzorora. Jesu ndokubva ati takura. Why? Nokuti akasimuka akatakura mat anozorora paurwere. But akazorora according to the law yeSabbath anoramba ari murwere. Saka vakamuona vakati iwe watakurirei mat, havana kuti waporerei. Vanhu havadi kuti uite zvinotaura Mwari, vanoda kuti upote uchitaura kuna Mwari kuti aite zvaunoda. Watakurirei mat? Jesu ndoyaamuudza kuti takura. Havasi kuti waporerei, vari worried kana waakuita zvaanotaura. Why? Because ukaita zvaanotaura life yako inochinja. Imwe favor yekutakura mat, mat reminder yekuti ukazofarisa ukazotarisa mat unodzikama. Munhu anofanira kuva nereminder mulife. Kamwe kakudadaka unoita kunge wakafunda stereki, oda kupota uchiyeuchidzwa kunzi tsano muri wepromotion ka. Unenge wakutofaya faya vanhu kubasa uko kunge pakatonzi fundei, unokanganwa. Dai asiri Mwari hawaipa pawakasvika apa, but une problem yekukanganwa, hauna reminder. Ndakuunzira mat nhasi. Wati farei farei, imbocheuka pawakabviswa uone. Ini ndakamboshanda pamine underground kune imwe mine kuKwekwe yainzi Tiger Reef. So whenever I go to Bulawayo kana Gweru, sometimes ndinoenda nefamily nevana. So tinombopfuura nepamaini pacho kuKwekwe, ndichinoratidza vana. Ndo pataishanda pa vana vangu, ndokamba kandaigara vana vedu masaladhi. Akavhunduka zvikanzi really? Ndikati murili imo mamuna dhedu. Dai asiri Jesu, asiri Jesu zvake. Eh, vedu masalad, like serious. Ngoti mazuva ano hanzi hatitongwe nemasalad. Ndakavaudza ndikati ah, mawati really imo makabuda munhu, but handina kubuda nekungwara. Wai vamwe vangu vakasara ikoko ndiJesu. Sa tikati farei farei, toti munosha. Wai hatikanganwe, nokuti vanhu vanoda kuti usiye mate, vada kuuraya kutenda kwako kuti ukanganwe Mwari. Ipapa zvaita upenyu. Tine vanhu vanoda kuita kumanikidzirwa, sokukumbirwa, ngatiomberei kana ngatiimbirei Mwari. Unenge wakanganwa. David wakajaivha adzimai vakabatikana, akati inzwa dhiya, ndiri kupesana nebhiti, ndiri kuzviziva, but inini handisi kutamba zviri kuridzwa. Ndarangarira Mwari kwaakandibvisa, saka handifanane nevanhu vandakaona pano. Isu tine mawiro atakaita. Kwakabviwa dai asiriye zvake, taikuuya sei? Dai asiriye Jesu, marriage hayaiita iyi. Ah, saini yekuti yanga isingaita dai asiri Jesu. Anonoona mukanetsana, anoti hausi type yangu, but machembera mese muwrong type imomo. Asati ambokuudza asi tane ndakaita mistake. Unofira mistake imomo 40 years na mistake wako. Leah anga asingadiwe, asina runako saRachel, ndiye akatanga kupinda mumarriage 7 years ari mumarriage Rachel asati auya, zvokutoti wacho akanaka aibvunza akati shatei kuti dziri sei dzimba asikana. Unotora manotes kutype isiriyo. Bvunza varefu vemuJeriko. Varefu vakaona Jesu, mupfupi akaonekwa akahosta hosting team Zakeyo. Dai asiri Jesu, sei wakarasa meti iwewe? Patinoti ngatiitirei Mwari wedu, unokanganwa zvaakakuitira nekwaakakubvisa. Wai nyika ine zvayakakuudza. Isa meti pasi. Kuisa meti pasi kunzi usaite zvinoparidzwa, pinda chechi chete. Because anoziva Mwari kwaakamubvisa, haamanikidzirwe, haafoswe. Mwana anoziva kwaakarerwa neanoziva mubereki kukosha kwake, haamirire crusade kuti nzendai kumusha kani, rangarirai vabereki. Tineve kutoti tikasaparidza aende anotanga akangouzvizvaraika. Ah, anoziva kwaakabviswa, asingakanganwe, haapushwe. It becomes a lifestyle to serve God. Why? Because he saved you. Usaisa mate, carry your mat. Takura nhovo yako. Why? Nokuti mukuitakura zvinofadza iye. Hapana pauchadzokera kuita murwere iwe wakasumudza meti, but ukaidzorera pasi, ndaona wakudzokera futi. Dai Mwari atiwanira nyasha manerano. You know yourself very well. Makore mangani pachechi yarambirei kuchinja? Iyo ukaona, inzwa, murume ari paBetsaida 38 years hazvisi kuita, but zvaiita kune vamwe, saka aiti ndaitangirwa. Kuda kuti panotoshanda, but hazvisi kushandira iwewe. Ukanzwa muchechi muchitopiwa matestimony, isaini yekuti Mwari wacho ari kutomboita nevamwe muno, kungoti newe haasati. Sachiita research kuti koini Mwari anondimakirei, inga ndopinda pano wani. Kupinda chinhu wani, kuita zvawakainga is another thing. Blessing hainei nekuti wauya. Bvunza Peter. Vamwe vadzidzi pakabatwa Jesu Getsemani vakatiza, so Peter akasara akatevera. So ndaita pfungwa yekuti asi Peter is very strong, ndovatende vatoda, havarege Ishe vachienda ivo varipo. Wozoona vaa kumberi akunzi mumwe wacho obva aramba ka 3, anoteera kunorambira ikoko. Kuchechi anouya anouya kuzoramba zviri kutaurwa chete. Practice makes perfect. Dzidzirawo kuita zvakanaka. Kana yabvongodzwawo so, kana yabvongodzwa inoshanda mvura iyi. Inga vanhu vamwe vaienda makore ese aya vachipinda mudziva irori. Kuuya kuchurch is one thing, kuita zvawakainga is another. God is not moved kuti wauya, he is moved kana uchiita zvaanotaura pawauya. Prayer haisi magic yekuti Mwari vaite zvinhu. ChiKristu ilifestyle yaunorarama maringe shoko raMwari kuti zvinhu zvako zvishanduke. I'm sure my time is done. But message yandakuunzira nhasi ndeyekuti wakauya padziva makore afamba. Wakauya padziva makore afamba. Ko kuita zvinodiwa padziva? Chimbobvisa maonero ako utende zvazviri kuti nyangwe yabvongodzwa haisi nyaya yemaonero angu, inyaya yekuziva kuti yabvongodzerwei. I must dive into the pool. Learn to participate. Pindawo mune zvinoitwa mukereke yaJehovha uone kuti anokusiya here. Ta vachango understanda because mamiriro akaita zvinhu inzwa hatifanani zvatingaite, takangofanana kuti tine zvatofanirwa kuita. Hatina kufanana mawaniro nezvinhu zvatingaitire Mwari. Chatangangofanana, ini ndakarerwa nevabereki vaenda kuZayoja. Vaindiudza vachiti so, mwanangu pano panoitwa mapledges, iwe haushande. Holiday ikakwana, usarega chechi ichihaya caretaker nokuti pada kubviswa sora pano. Every holiday ndakatoziva kuti Mwari anamatwa nesimba rako kai. Homwe kana isiko simba riripo. Tine zvinhu zvekuti vanhu vari kuti I believe God for this, dai Mwari andipa basa. Yeti kusevha Mwari kwacho hakupo and aine excuse. Zvakaoma, mari hapana. But pane zvaunofanirwa kuita with your time, with your sweat in serving God. Anonamatwa nesimba rako. Imwe blessing haisi mukunamatirwa, iri mukurongedza macheya. Luke 17, Luke 17 verse 11 Bhaibheri rinoti kudii? Varume vemaperembudzi pavakati mwanakomana waDhavhidhi tinzwirei ngoni, havana kunzi receive your healing, vakanzi endai munozviratidza. Pavakateerera shoko rekutumika vari munzira vakapora pasina kutaurwa kunzi you are healed. Chimwe chawakamirira chiri mune yakabvongodzwa kana wakuita. Havana kupora kunzi you are healed, receive your healing. Endai kutumika. Ha Mwari ndirangarirei, imi munoshamisa. Tumika. Unoziva here kuti Joseph haana akanga ane chiroto chekuita mambo kuEgypt, but anga asina mari yetransport. Akaenda sei? Day raakatumwa akaendesera chingwa vakoma, nyangwe vakaita zvavakamuita, but chakamupa kusumuka kubva pamba kutumika. Imwe destiny yako yakavigwa mukutumika nekuita. Manje handizive ka calling kaunosensa so, saka hautumike nokuti nzwa David was already anointed paakatumwa nechingwa kunoona hondo dzevakoma nababa wake. Anga atori already anointed by Samuel, but aitotumika nezodzo. Iwe wakutoda protocol, basa racho hausati waita futi. Aiendesera chingwa vakoma, ndosaka akazouraya Goriati. Hauende uchiti ndiri kunouraya Goriati, ibonus kana uri type inotumika. Jesu waunoda paakauya panyika anga atotumwa nababa wake, iwe namudhara wako haufa. Uri kungoda kuti Mwari vaite minana mulife. Mamwe maprinciples akavigwa sekudaro pachena so. Iva munhu anotumika. Hausatonzwa munhu achiti ini chandakanakira handisi kumba kwemunhu, ndochawakatoipira, ndokutoipa. Nokuti Mwari waunonamata akasiya denga rake akatomboenda kumba kwaAbrahama. Mwari wako anobvakacha. Hey, mwana fuati kunyepa. Hey, hey. 3 angels dzakauya kumba kwaAbraham, Bible rinoti and one of them was God himself. Mwari waunonamata anotomboenda kumaraini kwevanhu. Iwe unoti chandakanakira handisike ikoko. Ah, let me surprise you. Do you not even Mwari unonamata anoenda kunhamo. Deuteronomy 33 and 34. God came down and buried Moses. Till today vanhu havazive pane guva raMoses. Why? God came down and buried Moses. Mwari kuenda kunhamo. Imagine ngirozi dzikabvunzana kudenga mudhara ari kupi kuti aenda kunhamo. Ana bhuru wake afa pasi apa. Iwe kunhamo hauendi. Une zvinhu zvaunosangana nazvo nekuda kwekuti dzimwe nguva une mwoyo nevamwe kwete kuti unonamata stereki. Melkizedeki kuti asangane naAbrahama havana kuisa appointment. Abrahama anga atevera Loti apambwa kunobatsira Loti hondo dzake. Achibva ikoko ndopaanosangana nemutumwa waJehovha. Kune zvinhu zvakanzi naMwari unosangana nazvo kana uine mwoyo nevamwe, kwete kuti kana uchitsanya stereki. Unofira mupureya ukaita zvekutamba. Ukasatumika, ukasaziva ba, osa, kune vanhu vekuti the way you participate in the things of God ndo answer even pahealth yako. Iwe wakangonzwa formula yekuti kana uchirwara unonamatirwa, receive your healing. Luke 17:11 yati vakatumwa kwete vakanamatirwa. Amene kuti uchatumwa rini. So mambo wokutanga kwaIsraeri akatumwa kunotsvaka madhongi araswa nababa. Ane right yekuramba nokuti pamba pavo paiva nemushandi. Baba vake vakati tora muranda wako muende. Akadii kuti muranda wacho ngaaende ari kutambira mari pano. He had the right to say no. But obedience kuna baba orasa madhongi. Osa sometimes aigona kuti mudhara enda muchingorasawo rasawo ivi. Mwana baba wakarongeka. Era yemumba ukaitrita semwana kuti chinhu chedu pane blessing yako. Iwe manje nechechi yako yacho unotoiwanzira futi. Ukanzwa ichitaurwa sonoti ehe vakanyanya. Ah! Madhongi akaraswa mumba menyu anobhenefita vana vemo vakatsvaga. Unotonyanya neyako yaunopinda. Tangopinda hedu vanhu vacho vakaoma. Ah! I'm sure my time is done. I want us to stand. I want to pray with you people. Tinamate tese manera nhasi. Tine vanhu shuwa unonzonzi handina munhu. Because nehama chaidzo dzingakubatsira hauna. Vangamire newe hapana. But wandinoziva akafambira vanhu vasina vanhu. He became man for your sake. He became man for my sake. Wakava munhu kuti abatsire munhu. Zvino iye kana auya anokuudza zvekuita. Kana wazviita unosimuka. Usaite mafungiro ako ekuti haya bvongodzwa haite todai right. Zvaunoti hazviite zvinoita. Why? Nokuti zvawakatenda kuti zvinokuitira ndopazvakusvitsa apa. 38 years uri pa right place usina right testimony zvinorwadza. Your life must change. Wako upenyu ngaushanduke, unonamata Mwari mupenyu. But ane key yekushanduka kwelife ndiwe. Ukaita zvaanotaura. Noa vakaareka mvura ichanaya. Kuda kuti ukasavaka haichanayi. Ukavaka in 2 weeks inouya the third week. Ukavaka negore inouya after year. Ukachiregera kuvaka haichauya. Ane calendar re rain from life is the man. Handakamirira Mwari, wakatomisa Mwari. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Thank you for speaking to us. Yakabvongodzwa kudaro Mwari. Ichirwadza kutarisa, zvichirema. Tipei nyasha dzekuita. Tipei nyasha dzekuparticipata. Tipei nyasha dzekubata zvatinofanirwa kubata muimba yenyu. Mutsvene wakatendeka Mwari wamasimba ose. Makore atagara akawanda Baba. Taakuda nyasha dzekuchinja kweupenyu. Taneta kuramba tiri vekukundwa. Ndiitewo number 1 muzuva ranhasi. Nokuti ndichaita zvamunotaura. Mbiri yose nekukudzwa zvive kwamuri. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. President worship isati yatitungamirira kuimba. I welcome if there is one among us anoti aiwa uyu Jesu ndomuda uyu anoinga vanhu vasina vanhu. Ufunge I am a product of his grace. Handina chandinobosta nacho. Because kuchikoro kwacho zvaitonetsawo. Musociety wese, but iye paakandirangarira, zvinenge zviri naniwo. So the same with you. You make a choice today. I welcome if there is one among us anoti, "Ishe Jesu, ndoda kukugamuchirai, rwadziwa nelife yako isina Mwari." You can sing for us. And I welcome if there is anyone who wants to give his life to Jesus. Ndiro donzvo roti sei tauya pano. Imwe hama ngaifamba netsoka dzako. Mudikani, this decision haisi mistake. You will not regret making this decision. Ini ndainwa, ndandiriko ikoko. Ini ndaita zvinoitwa ikoko. Dai asiri Jesu, handaimira pano nhasi. You start by making choice. Ndiri kukuda, mudikani. Famba netsoka dzako, famba netsoka dzako, ndinamate newe. Famba netsoka dzako. You can sing, ndinamate nehama dzangu. Ai, baye, kwaya naramwari ichi ichiripo nzvimbo yokupinda pinda pinda. Ngatimuite munamato mashure kwangu. Pastor, taishe Jesu, pindai mwoyo mangu. Ndinokugamuchirai kuti vaishe. Just come, brother. Kana pane vari kuuya, uyai, hama dzangu. Uyai tinamate, uyai tinamate, uyai tinamate. This is your time, this is your season. Upenyu hwako haufaniri kuramba hwakadaro. Just raise your hands. Teedzerai mashoko angu aya: Ishe Jesu, pindai mwoyo mangu. Ndinokugamuchirai kuti vaishe uye muponesi weupenyu hwangu. Ndidzimai mubhuku rerufu, mundinyore mubhuku reupenyu. Mweya Mutsvene wenyu ngaafambe neni, andidzidzise, anditsiure, andigonese dzamara modzoka. Muzita renyu Jesu, amen. God bless you. Thank you so much, my brother. Thank you so much. Onai murume uyu. Thank you so much. God bless you. It's all right. Endai. Ndoda kuti simudze maoko ako, mudikani. Kana pane vanorwara pakati pedu, I want to make a prayer for the sick. Ndoda kunamata neyo. Kana une panorwadza, ndoda ndideclare nyasha dzekuporeswa muupenyu hwako. Baba, tinokutendai nekuda kweshoko renyu. Iye wakatuma shoko rake rikarapa vanhu vake. Nemavanga enyu Kristu takaporeswa. Ndinorayira urwere panyama yake ushayiwe simba. Ndinodeclare nyasha dzekuporeswa manheru ano. I rebuke sickness. I rebuke sickness in the name of Jesus. Urwere, regedza munhu, regedza munhu. Ndiri kutaura nyasha, ndiri kutaura mavanga aKristu. Ndinotaura kuporeswa manheru ano muzita raJesu Kristu weNazareta. Baba, mazviita nenyasha muupenyu hwehama dzangu dziri pano. Vana muzvikoro, vapei uchenjeri, vapei wisdom, vapei discipline. Vana ngavachengetwe. Every spirit of satanism iri muzvikoro ngairegere kubata vasanangurwa venyu. Mutsvene, ndinotaura nyasha mumabasa avo. Zvavanobata aya maoko ngaaropafadzwe. Ndinotaura overflow. Maoko aya ngaabate zvine pundutso. Ndinotaura favor paanohodha, paanotengesa, zvaanoshanda nekubata. Shoko renyu rinota, "Bless the work of your hands." I decree and I declare blessing over their lives in the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you. Tinotenda zvikuru. Tigaredu pasi. Mazvita. You can sing. Pinda, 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 nzvimbo ichiripo. Tiri patiri papo, ngatiise maoko pamwe chete. God spoke to us today. Mwari wataura nesu kubudikidzwa nemuranda wake, Evangelist Tim Paringa. May God bless you, my brother. Mutare is never be, will never be the same again. Ndokukumbirai zvinhu izvi. Bata chinhu ichi. Mangwana usarasikirwa ne1 to 2. Mangwana usarasikirwa ne1 to 2. Tokatishumirwa zvepano pa1 to 2. Ndokumbirisa, ndokumbirisa, bate nguva idzodzo. Muzita raJesu Kristu, amen. Da kutenda munhu waMwari vanamata pakati pedu. Handichadi kutorai kuenda kumwe konhu zvakare. Dokukumbirisai tifambe pamwe chete nguva dzedu dzakanaka dzekufamba kwedu. Tinokutendai munhu waMwari unobata nguva. Ndokutendai nekushumira kwatiri mashoko ane upenyu hwakadai. Zvokwadi mashoko akakwenenzverwa anobuda pachigaro chaMwari. Mangwana usarasikirwa, Mwari akuitira zvakanaka. Kana wane envelope yako inonga yakudzoka, unoidzosa kuno toigamuchira. Mwari achiitira zvakanaka. Aiwa, President worship ichitimbira munhu waMwari paanga achinamata pano kune vanorwara nekufamba kwedu ngakuve kwakanaka. May God guide you, protect you. Mangwana 1 to 2 tava pano zvakare toshumirwazve. Zvichiramba izvozvo 5 dzemadeko tadzoka pano. Fambai nerugare. May God bless you. Ndipe yokuimba hama dzangu.